Guys, tabisa box ready ngaraka pa taripwanya marona iri ndo box ngaraka iri pa rori handizi sataripwanya satatakurakidza zvaita rori handiti zvandaita then ndozokurakidza ndapedza handiti ene zvona ndaipona box rabiswa ndorenge riri horse box aribatsire apana zvatinoriita sataribhisa handiti hanika uona zvikuita apa taisa pana pamarara panditi ndio motikari yamuri kuona iyo inge ne horse box handiti ndaibvisa horse box muri kuona ona zvakaita tarisa zvakaita sana tarisa window screen asitombooneka window screen tarisa zvakaita window screen handiti saka wazhinji vanenge vachida motika dzinopenya pari ndapedza kugadzira chakurakidza zvandendaita handiti muri kuona man EO type 4 cylinder engine handiti akadye fuel karori kekuti unenge uchingotuma paprazi panchakurakidza zvandendakaita tarisa zvakaita ndakabvisa housebox akasina housebox handiti tarisa box arisipo saka ini ndinowanza kuita zvinhu ndichita sei ndichikurakidzai nepractical unozoudzwa zvinhu ndazviona zvazvakaita haisina housebox handiti tabvisa saka yapo tezvakaita malights akabonyoka handiti saka ndipo pandorakidzwa manje umhizha uchaitika panapa saka ndapedza kudanja zvokurakidza ndaipedza apa ndichakuita surprise ndikuisa chii apa chakupai surprise kuti ndichapaisa chii ramba muchifollowa vhidhiyo iyo aka kamani akana magetsi akana chi gearbox simple gearbox inotomutswa nestop unezvekutodhonza kuita sei kuistopa haina ine ona zvakaita ine stop wire iri apo muri kuona yekutara iyo handiti inoenda papampu zvokuti wakadzima yakaramba iri kiri on usina kuisa iyo haidzimi inoramba ichingongenga saka unodhonza waya iyo handiti une zvakaita indo semukati macho inge yaraswa nevamwe varume kuti unoona zoita mavita zvakaita tarisa kuora kwacho tarisai tarisa zvakaita tarisai saka ndapedza kukuitirai mani 8153 muri kuona iyo saka ndichakurakidza ndapedza zvine ndaita guys chandangokudze mavhidhiyo andikuitai musangonakidzwa nokuona mavhidhiyo but dzidza chimwe chinhu chaunofanira kuitika nezvekuti usatedzere zvikuita vamwe vanhu handitika iwewe ita zvaunofungidzira zvinoita noti kungoita zvongonakidzonza ndingaita zvakati ndingati ngabenzi kanditengewo iyi motikari inokuchinja upenyu hwako hwese because 1 haina magetsi 2 simple engine 3 haidye fuel and iri economic to run handitika chinhu chese chakafa taisa zvakaita pachesi yacho haina kana rust haina chest murikuona chest haina kana rust murikuona ona exhaust yacho hapana kana ona haina kana rust dzekudhara dzekuti ona rust haina kana kuora pasi diff racho simple diff taisa zvakaita diff simple diff air simple air inongoenda apa maair zvamunongoita kana diff rechikoshikari kana rangokudza ona mashoko simple mashoko haana kunzi airbag haana kunzi panoda kudiagnoswa kana ungoona kuti mashoko apera ungotsvaka rimwe shoko oisa murikuona zvakaita saka guys mavhidhiyo aya musangonadzo nokuona uona uchibva washare modzidza nemavhidhiyo aya handiti hakuzokungonakidzwa saka ndichakurakidzai ndapedza kuita kuti ndapedza kuita ndokurakidzai kuti ndoye muchaiziva here iripo warimi anenge ane problem ada ndibatei ndikuudzai ndakubvunza ona mavhiri acho simple mavhiri handiti simple mavhiri unoaona kana pamagaba kana kumufakosi kana kumbari ameno kana kwese kwaunonge waona handiti ona iripo guys iripo